Kona pale. Kona. Lulu samanje manje mbompemkano. Namba anasikia chini mchafona. Pia mepa hii. Chapata. Tutati. Adisiyo zinashika ndio sisao. Namba mama sisao. Basi ndio kona ngale njini izi askiji nini ndonzi Makalao. Your real name? Makalao Msakwa. Yeah. From Bulawayo, Country Park. Tikazogara kwa mrewa also. Saka tongoti to defender two title. Blues ni mrewa. Iko kwa ndikwanise kuti ndikapatsana nguri sei, but unoona manje like music you can't say zizi ngori mauri. You can't say ndaka plana kana udai zizi kuti unongonzwa uchi that energy ngoti kona pa blues ka. Pa blues ma guys anga asuro ngoma. Pazima uda ngoma saka katingo mixa chi. Ateke tikano defender title kana roa okuni uku zvanda saka nobuda sa general because to mirira vanhu to mirira people pamauto pakuti isu tefamba takawanda taiti ukanrowa tokurowa maizi ati yacho if you beat me we will beat you saka tenzi mauto tine moyo wakaoma zvekuti isusu moyo wedu isusu unongorwadziwa tashaya mari chete kwete kuti chimwe chese saka tine moyo wakaoma singaiti kuti hatina chinotirwadza kuti saka tangaona kuti hati takatoficha kuita mauto pazvinhu zvacho maona. Saka soja uri pa 2 kune ubaraki ne Homa Street sidu ndo Homa Street. Take defender Homa Street yona kuti zvakamira sei maona ati yacho. Unochifara. Fara singaite kuti ndizvo tingotarisira from day one kuti dai tangoona mukana toda sei tabudikira padiri. Maona saka zvinzo kuti ndizvo zvichitifadzawo pakutamba kwedu. Chingoona kuti zvakamira so. Aiwa I can say glory be to Jesus. It's a next level. Kunonzi kukanda nano. It's easy. Kuti from Zim to Dubai, it's a long chain. Mon. Kutono imba iko, kutono imbira muto na yachipa, kutono imbira tuma India, tuma Arab, netu limo mboti one. Chizo kuta it's a step. It's over life. I can accept, appreciate the move. Yeah. Ayo ama toye kunze kwenye kando wakazara manji pana hapa zikutodaro. Like kunze kwenye tuenda ku UK soon. Budikira tuenda futi ku Australia madire kuti kunota sei tungonofa simbisa kuti tiriko kuzimu maona sizvo kuti ayo atinotenda enda tisikumira pa Jopeka pa Botswana Zambia Marauza ndichikuita sei chitendere tinoroera kumana mangoma saka ma videos atiri kugadzira izvo zvimawani tima videos atikakambotinyara tine video atiri kubika toti ma songs acho atisikumira ini mafans angu ndo ma promise ndandi tikawarerora kuti tikaborera ma freestyle toti nzvenge twakandira mangoma aya mangoma aripo kavatsa ndichikiri general wapiri general vanozonzi vapira kana vachingeta se nyama nemweya zva separate saka aiwa tine hombe dzatichawapa dzekuti aiwa avachemi hanzi kana vakandiona vanoita sevasingandizive kufinya moda ndipinza fiye havatoziye kuti handina fiye ini nahundionenini ndakagerwa tsiye vane hasha asi denga rine nyasha vachandiombera fanike vakuwasha havana rugare ndakavagara bhamba pasi kuda nyaya sedzamaichisamba pakaipa kuri unas easy ndati hombe dzandichavapa ndinovapa mafreestyle saka ngavagara vakasubscribe masini edu ka tine hombe dzandichingovapa YouTube and everything tinongora chikukanda mangoma saka kangoona kuti papi futi ipapa pane mangoma futi achaya futi chingovapa futi pa ipapa saka respect Zudan ndakava Manchester ndakavaratidza kuti disciplinary committee in the building dead.